Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, please post my story kuma confessions enyu. Mukoma nashe inini handinyare kutaura nyaya yangu nekuti zvandakaita ndava mumatambudziko awo asingatombobudiki zvekumhanya. Zvakaitika mukoma nashe ndezvekudai so. Ndainge ndiine mukoma wangu, ndiye ainge ari first born mumba medu, ainge ari teacher pane chimwe chikoro. Ndichangoti ainge ari teacher paHighfield High School, but sandipo paainge achidzidzisa zvake, but he was a teacher makaremo muHarare. Mukoma wangu uyu ndiye aitombondibatsira pamazuva angu andainge ndakaomerwa neupenyu. Saka nekuda kwenhamo ndakabva ndafunga zvekuda kutsvaka mari ndisina kumbogara ndashanda. Saka ndainge ndafunga kutsvaka chikwambo chinobatsira kutsvaka mari inini hangu ndakagara ndisingatomboshandi zvachose. Saka ndakabva ndaenda kuMozambique. Ndaenda kuMozambique kudaro ndainge ndakanzwa kuti kuMozambique kune n'anga. Kunyange mukukura kubva tichikura taingonzwa kuti kuMozambique ndo kune n'anga hombe dzinogona kurombesa. Saka sekuru ava vakabva vanditi kuti tigadzire chikwambo chinounza mari yakawanda. Zvinoda munhu akadzidza nechekare nepfungwa dzakapinza, munhu ainge akazvarwa angori naturally intelligent. Saka mukoma wangu aiva ticha ndiye munhu ainge akadzidza mumhuri medu. Ndakabva ndazvipira kumubaya. Saka ndakapiwa mushonga nasekuru wekuti ndinoisa mumotikari make kuitira kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizondifambira negwara rakanaka. Zvadaro mukoma sekuru ava vakanditi kana ndikaisa mushonga iwoyo mumotikari painge paine zvainge zvichazoitika, kuti paainge achazofamba nemotikari ainge achazoita tsaona. Ini kubva zvakanaka sekuru, ndakunzwai. Ndakabva kuMozambique ndikasvika kumba kwamukoma wangu. Ndakatanga kufuriridzira mushonga pamotikari yemukoma wangu. Mukoma wangu akazoita accident ndokubva achizofa. After 3 months ndainge ndava nemari nekuti chikwambo chandainge ndakatenga chainge chichirutsa mari each and every day. Ndakavhura bhizinesi ndikatenga motikari, asi ndakangoita makore anokwana iwo kuita 3 ndichingorira ndichiita mari. Zvinhu ndipo pazvakatanga kudhakwa. Mota ndidzo dzakatanga kutsva dzoga, imba yakatsva zvekare. Pakambani painge pava kuonekwa nyoka. Pandakaona mashura aya ndakabva ndaziva kuti zvainge zvatanga. Ndakabva ndatiza kuZim ndichiuya muno muSouth Africa, but zvinhu zvakabva zvaita wese. Iye zvino ndava kurota ndichirwisana namukoma wangu kuhope, ari kundibvunza kuti ndakamuuraya uye ndakamuuraya nemhaka yei. Mukoma nashe zvinhu zvose hazvisi kufamba. Basa randiri kushanda kuraramira chikafu chete. Nemari yandakamboita handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti ndingasvika pakuzotanga kushanda mugadheni sezvandava kuita muno muSouth Africa. Chikumbiro changu ndiri kutsvakawo munhu waMwari anondibatsira ndinge ndichipona. Kwasekuru handisi kuda kudzokera nekuti hondo yandiri kurwa nemufi ihombe. Ndinotya kuti kana ndikaendako kwasekuru kana tikasanowirirana ikoko, ndinotya kuti ndinokwanisa kuzodzvinyisiwa nezvinhu zvavo, nekuti ipapo pandakamboendako ndikagarako kwemazuva ndakaona umwe murume uyo akauya. Murume uyu ainge ari muSouth African. Vakatadza kuwirirana pamhiko because ainge akanzi mwana wake ainge achifanira kuti ange achizoita chirema zvekuti anenge ava nechirwere cheobesity, anenge ava kusakwanisa kufamba ari ega. Ndo dzainge dziri mhiko dzake idzodzo, kurwadzisa mwana wake nechirwere chiya cheobesity, zvekuti munhu anenge ava mukobvu, zvekuti anenge ava kusakwanisa kufamba kana ari ega achingogara akarara nguva dzose. Zvino akabva achizodzoka mushure mekunge adya mari, akabva ati ainge asingakwanise kutevedzera mhiko. Vakangoti
kuimbwa dzavo. Ndichiti imbwa ndinobvira zvikwambo zvavo. Murume uyu akatanga kurohwa nazvo zvikwambo izvozvo, akabva anzi ndakupa mukana wekuti unge uchidzokera kunyika kwako, asi uchingonotsika ivhu rekunyika kwako uchatanga kupenga. Akabvapo mukoma achingoseka, kunyange madhiraivhiro ainge achiita motikari waitoona kuti apa munhu dzava kutotanga kutodambuka. Zvandakaita izvi mukoma zvinhu zvekuti zviri kundirwadza, ende mukoma ava kunyange hangu ndakazovachekeresa, he was very responsible. Kunyange patainge tichiri vana vadiki, baba apo pavainge vachiri vapenyu, mukoma ava ivo ndivo vaitomira-mira. Dzimwe nguva vaitoti kana baba vakarwara vaikwanisa kutokumbira murungu wababa, because baba vainge vachishanda vari garden boy, voenda onoshanda panzvimbo pababa kuitira kuti pei yavo inge ichizongouya yakakwana isina kushota. Murungu wababa akaona kuti ivo mukoma wangu vainge vari very responsible apa kugona kuchikoro vainge vachigona, vakazogumisidzira vava kutoendeswa kuchikoro nemurungu wababa. Saka vaizoti pamaholidays vanenge vachibatsirana nababa vachishandako ikoko uko kwainge kuchishanda baba. But ini zvangu kukuudzai chokwadi, ndainge ndiri munhu uyo angangonzi ainge aine usimbe. Ndainge ndiine usimbe kuchikoro kwacho. Ndaiti ndakagara muklasi, pfungwa dzangu dzinenge dziri kure ndichifunga zvimwe than izvo zvatinenge tichidzidziswa naticha. Saka after high school ndakabva ndachizotanga kutambudzika. Apa mukoma ivo vainge vachinditi ndinge ndichidzokorora kunyora O level ndiko kuti vange vachikwanisa kunditsvakirawo basa, because vainge vaine mafriends akati one day vainge vaine makambani, vachiti mafriends avo vainge vachida munhu anenge aine O level. Saka zvose izvozvo zvichiitika, ini mupfungwa dzangu ndainge ndichitozviona sekunge ivo mukoma vainge vachida kungondisvotesa, because with all the friends that he had, kana kuri kunzi vainge vachida, vaifanira kuti dai vakanditsvakirawo basa. Ndingadai ndisina kumbopinda munhamo sezvandakaita, kuti ndige ndichizotanga kufunga kuti dai ndakwanisa kuwana chikwambo chinongorutsawo mari ndichiita mari, because dai ndaishanda ndingadai ndakangosiyana nazvo. Kunyange ndakakura hangu ndichingoona vanhu vane mari, ndichingoti wese wandaona aine mari ndobva ndatoti hakuna munhu anoita mari asina chikwambo. So I blame my brother, because ivo ndivo vakandipushira kure navo, vachiti ndainge ndisingadi kuita zveprogress in life. Vaitobatsira mamwe mafriends angu. Ndine imwe friend yangu uyo wavakatsvakira basa kuNet 1, mukomanashi akatotanga kutoshanda pasina kana nguva, ainge ava kutolojawo imba itori bho, akazototenga motikari, akazotanga kudanana zvekare neumwe mukadzi uyo waainge achishanda naye, vakatotanga kutoronga upenyu hwavo. You can just imagine kuti yangu hama ndiyo yakakwanisa kurongera umwewo mutorwa asi tombori wehukama, then obva atonzi ava kutoita mari, but yet inini ndichiitawo life yekungopanda ndichingotsvaka-tsvaka. Saka ndiri koko Mozambique mukoma, ndine umwe mushonga zvekare wandakanwiswa. Ndakanzi ndige ndichinwa mushonga iwoyo ndakagara pamusoro peguva ndichitaura ndichidana ivo mukoma. Ndainge ndichivadaidza nezita ravo kuti vange vachiuya kuzopindawo muguva imomo. So ndozvandakaita izvi mukoma. Ndinoda kungoti dai Mwari vandiregerera pane zvose izvo zvandakavakanganisira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. But pandisina kuwirirana navo ndeapo pavati I blame my brother. Ivo vaitoita zvekupinza vamwe vanhu vatorwa mabasa, but inini vachizviziva kuti ndiri kutambudzika. But handiti mukoma vakakuudzai here kuti munofanira kuti munge muchidzokorora kunyora O level? Asi ndo maonero avo iwavo. Zvakangooma hazvo veduwe. Vakazonyora ivo vakati pamari iyo yainge ichirutswa nechikwambo ndainge ndakanzi ndinofanira kutsvaka
chechi nhatu. Saka handina kuziva kuti chechi idzi nhatu dzainge dzichireva idzo kuti makore matatu andainge ndichazoita mari. Hanzi chechi idzodzo dziri 3 ndaifanira kuzopota ndichinodonata mari each and every month. Vanoti ivo pane pavakazongonzwa nungo uye zvekare vakaona sekunge vari kutambisa mari. Apa kuMozambique vainge vakanzi usaregedza mwedzi woga woga, ita sekunge uri munhu ari kubvisa chegumi, but chisiri chegumi, ari madonations unenge uchingonopa mufundisi iyeye, asi unosarudza machechi matatu uchipa mafundisi matatu mari mwedzi woga woga. Zvakangooma hazvo very way. Let us try to speak with him in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession isecret mukoma, secret iyo yandakazozivisawo mudzimai wangu. This was last year. Akamborwadziwa zvake, but akangoti as long as tichiita zvedu mari hapana hapo chakaipa, nekuti zvinhu zvakatoiswa munyama yenyu nemuropa, saka hapana pamungambozofa makachinja. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ininiwo kunyange ndiri murume ndakatemererwawo nyora dzehuroi. Saka gogo vangu vakazoti vava kuda kunoshaya, vakabva vachizondiudza kuti nyora idzi dzandakakutemerera dzehuroi zviri kwauri unokwanisa kuzoita n'anga kana kuita muprofita. Mukoma ndakazosarudza kuti ndinge ndichizoita muprofita, uye zvekare nditori nesangano rangu iro rakakura. Ndiri muno mumasvingo, ndimo umo mandiine chechi yangu. Mukoma nacho ndiri munhu wekuti ndinoitawo mashura nezviratidzo, asi ndinenge ndichishandisa shavi iro rakatemererwa munyama nemuropa rangu nagogo vangu. Saka shavi iro rinoshanda se-familiar spirit. Munhu anoti kana akauya kwandiri, shavi iri rinoronda gwara robva rachizoona kuti munhu uyu kwaanobva kwakamira sei, uye zvekare ndinenge ndava kutoziva upenyu hwose uhwo hwaakararama. Saka zvinenge zvava easy kuti ndinge ndichizoita chiprofita chekufembera, nekuti zviri kumberi handikwanisi kuona, asi kufembera ndinokwanisa kufembera ndichishandisa izvo zvose izvo zvandinenge ndaratidzwa neshavi, because rinondiratidza mavhizheni ekurarama kwose uko munhu kwaakaita, kana ari marelationship, kunyange ari mukadzi wemunhu, kana aine zvikomba ndinotozviona pose apo paanenge aine zvikomba zvake. Zvinhu zvacho zvinoita very fast zvekuti in 1 minute ndinenge ndatopedza newe wakapfugama kana kuti wakatogara ndichiparidza. Ndinongotoratidzwa kuti uri kuona munhu uyo zvakadai, plus ndinenge ndichiona sort of like movie rinenge richiplayiwa mumaziso mangu, zvose zvichiitika fast forward. Ndizvemweya izvi. Saka munhu uya pandinozomusimudza ndinenge ndatojaja nechekare kuti alright, kana akamborarama upenyu hwakadai, kana akambofambidzana nevanhu vakadai, zvinoreva izvo kuti upenyu hwake kumberi huchazofamba hwakadai. Ndinenge ndichingoita maestimation pamacalculations angu. Vazhinji vanotoona sekunge ndiri munhu anotoona zvekutodaro. Saka nekuda kwekuti ndine shavi rigere pandiri, zambuko munhu ndinomupa, asi ndinenge ndichishandisa uroi hwangu. Dambudziko riripo mukoma ndichizouyawo pano nderekuti pane vanhu vose avo vandinobatsira, vazhinji vacho ndinotozonzwa shavi iri ndiudza kuti uyo mwana uyo mutemerere nyora dzehuroi. Mukoma ndichitaura nemi kudai, ndatova nevana vanosvika kuma 80 something avo vandatemerera nyora idzodzo dzehuroi. Munhu anokwanisa kuuya kwandiri achida kuuchikwa. Kana auya kwandiri zviya achida kuuchikwa, ndinogumisidzira ndazotomutemerera nyora dzehuroi, kuitira kuti mwana wake uyo paanozomuzvara, mwana iyeye anotongobuda akatemererwa nyora dzacho idzodzo. Mukufamba kwake nyora idzi dzinenge dziri mumweya dzichimuteverera. Kana muzera wake wakwana, ndipo apo paanozosangana nemuroyiwo anenge aine simba rekutemerera vamwe varoi nyora. Saka
dzinenge dzongoparwa chete because dzinenge dzagara dzirimo mumweya nechekare, dzinenge dzongoda kuparwa, noti kuparwa kuya kwekubviswa, asi kuparwa kwekuti sezvo dzinenge dzakawandiswa mumweya dzinge dzichikwanisa kuzobatana nenyama yake. Zvose izvi ndichizviita mukoma. Ndinotomanikidzwa kuti ndinge ndichizviita nekuti panenge paine mavhoisi avo anenge achitaura neni, anenge achiti kana ukaramba kutemerera mukadzi uyo kana kuti mwana uyo ndichakutorera vana vako vose. Mudzimai wangu iye akati hazvina basa, nekuti vanhu vacho vandiri kutemerera nevana avo vandiri kutemerera nyora dzehuroi hatina ukama navo, saka zvinondirwadza pakai. Mari tinoita mari yakawanda mukoma, nekuti iniwo pachezvangu I am business minded, saka ndichizototanga sangano rangu zvose zvatinoita ndinotungamidza mari kumberi, uye zvekare nekuda kwekuti ndiri munhu anoonekwa semunhu anobatsira chaizvo. Munhu akauya kwandiri ndinomupa zambuko rake, tisingaverenge izvi zvose zvekuzotemererana nyora dzehuroi, pati zambuko munhu ndinomupa. Saka vanhu vazhinji kana ndikavaudza kuti ndoda mari yakati, vazhinji havazeze kundipa mari. Nemudzimai wangu tigere zvakanaka kumasebhabhu, tine motikari dzedu, tine mabhizinesi edu. Chakazondirwadza mukoma ndechekuti ndakaenda neumwe musikana kumadziva. Musikana uyu ainge achifanira kunge dai akazotoita kana mufundisi pachezvake. Ndaenda naye ndakataura neimwe njuzu, bati njuzu iyi mweya weumwewo mukadzi akafiramo mumvura macho imomo. Ndakati ndichibhabhatidza musikana uya ndakanzwa kuti pane chinhu chakandibata, ndikabva ndatopinda munyika yemweya. Zvakangoitika kwemasekenzi ndikatoona ndatova pasi pemvura. Ndakaona umwe mukadzi uyo ainge akagara akahwanda kuseri kwerimwe dombo, but tainge tiri kunzvimbo kwainge kwakaoma kusina mvura. Ndakamubvunza kuti ainge ari ani, akazobuda, but ainge achiita zvekukambaira, ainge asina maoko zvekare nemakumbo, ainge akadyiwa kusvika muchiuno umu. Akauya akandiudza kuti ainge akaurawa akarasirwamo mumvura imomo, akashandiswa pamhiko dzehurombwa, saka ainge asina zororo. Ainge akanzi ange achidzokera kunotsvaka vanhu avo vakamuuraya, but ainge achiti pose paainge achida kuendako kune vanhu vakamuuraya aisvikowana kuine vanhu vainge vakamumirira. Saka ainge akauya zvake kuzozororera mumvura imomo, umo makazokandwa mutumbi wake vachizomupedzisa, nekuti anoti akazofira mumvura even though vainge vamucheka-cheka. Saka ndakabva ndachizomutora mweya wake ndikazougadzika kumusana kwemukadzi uyo wandati ndakaona kuti ainge aine chipo chake, ndikanzi ndige ndichimubhabhatidza. But panguva yandainge ndichimubhabhatidza ipapo ndo pandakazoita that vision. Ndakanzi ndige ndichimurova rwutatu kumusana. Ndakamurova kana zvakashamisa munhu wose, kana iye akatotanga kutochema. Kumurova kwandainge ndichiita ndiko kuvhura kwandainge ndichiita mweya wake, kuti mweya wake unge uchizobatana nemweya wenjuzu, asi ingoriwo njuzu yemunhu akafira mumvura. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.